Akusikedu asaiwani ndikatamba kamukanirongo chizokula vamutarisi terera zvaingoda ini ndaivepo namutarisi tiri paraundi tepo tiri kumafura mhepo zvakawanda zvandoshuvira zvokumira muzvirotosha kana mune nguva mozongondionawo kana pandinobhipa mozofonawo ndisangovawo munhu anoshorwawo wangu ndakatombomira kuposta vekusasei ndanoimba zvandinoda najamau anobika zvakaoma asi munozviona sei kuna chimuka ndipinza moenda neni kunopenda imba kugeto mukandipisa ndiri munhu wekomedhi sakandoda kupushwa nguva dzakawanda ndiri pakufunga batanidza izvese zvinondishupa kana zvabatana ndokwanisa kuzotaura kumitya ndichiti mutarisa nelava mana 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 mutarisa nelava mana